Ei, vem pano! Fica enho! Ei, ai, magadito! Fica de magadinho! Ei, ai! Será enho nesse vaso? Roupa no garica! Aba no garica, gente! Ei, ai, que garica! Com magadico! Ah, fica de magadinho! Ai, você! Fica de magadinho com a viúva! Ah, com a viúva, mas não vai ter, hein? Ei! Hai ndiri mfundisi kondo itale basaro kunyengetera madzimai. Ndonyengetera chero madzimai vanhu rume. Vanowanza kuti vane vari kumabasa zvonhambudzi kuti vanyengeterere havo haukadzi wani. Asi ndonyengeterera madzimai mazhinji. Handiyoitira kuti mawedu tihwanane. Saka mukata mungakwanisi kuikwavo munyengetero naapostori munyengetero handikwanisi apostori ndakandeta ndichangobva kuchechi ndatobva unonyengeterazve haina ndichegari bhaibheri nachoia abhaibheri ona makabata bhaibheri handinaro umu mupi zveapostori umu ndine zvombo zvomweya ndinonyengetera ndiri blessed ndinaro bhaibheri mukati paipako mukati umu mebhachi ndinonyengetera ndoinda hangu tichahovonana gara zveanada kutanga mamuro wepostori anizve ini ndina postori Casper yo magara manonoka kutaura handei tinonyengetera negedhiya maungwa mautsotsonya mahundu yandikako.